Madoka chere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rokutanda mumwedzi uno wakagunguru. Ipapa ndiro zuva ragotisiya waJoshua Mqabuko Nyongolo Nkomo gore ra1999. Mweya wawo urambe wakazorora murugare. Kutanda munhau dzanyasi magweta achasimuka musochina akienda kutekera mumugwagwa kuti waraite zvokuratidzira kuti wari kufara bano zviri kuitika zvokuti wana mutongi waari kunzi wagoendesiwe kuchikoro chochitepo chikoro cheZANU-PF chiya. Pakaita kunyangariwa apa wana mutongi wagonzi kubva zuva rochitatu kusvikira zuva rochishanu vanenge variko vachinyepiwa zvokuita nokunyepiwa nozvokudii. Pai vanenge vari kutofundzisiwa ipapo novakuru vomasiyayiwo novamwewo ZANU-PF vanenge variko ikweyo. Haidi rekai magweta aramba achimiramira kudari zvisvino nokuti pakanyangariwa apa. Wozapu wanotungamirwa naSipangilizwe Nkomo wagoenda kudare rodzimhosva asi warambidziwa kureketa nevanhu kana nanakadzitape nomapurisa. Mapurisa andosvikira ipapo panze podarepo akati aiwa imimi mubvumi waba kureketa nevanakadzitape vaisiyanai nazvo izvozvo. Zvinorwadza mandiwe. Tatoringira kuti timboti zvii zviri kureketeka zvichareketeka chere. Hino rekai tigoramba zvedu takamira tichiona tinenge tichizokunyepai kana pano zvimwe zvareketeka. Iwo mapurisa agonza asunga akadzitape Faith Zaba ari ndiye mupepeti mukuru wobepa nhauro Zimu Independent. Mandiwe kwaye ari kurerutsa masimba hofisi yaMunangarwa. Imikaimi idi zvinoita kuhwadza. Watanda vanhu vaya watanda. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi asi zviri kuhwadza izvozvi. Tiri kumapurisako ipapa nyasi mapurisa anga ariko kumata rodzimhosva nachatunga Mbwicho waMugabeyu. Nyaya yekukuba kwaagweita vanhu kumazowe achiti mapinda mupurazi medu yakaita kunyangaritsa. Mandiwe mumwe munhu aburika vhidhiyo ari kuratidza kukubiwa kwaakageita mandiwe nokukuwadziwa kwaakageita. Zvinoita kunyadzisa chaizvo. Ipapa chinonyanya kuzohwadza manje kuti kana aita kudari ava vakuru venyika kaa vanondoti catch and release uyu ngwauyu anoziva baa kuti anoendesiwa kujeri. Pakaita kunyangariwa ipapa anga ari kutoburika zvacho achitekaira mandiwe kuritaira mandiwe aribe kana kusungiwa kana kuisiwa chene kana kudii. Unobva watoona kuti vari kundoitawo zvokutamba hawo. Rekai tione kuti zvinodii asi dai havo vapindira nokuti zvinonyanya kuhwadza. Worota Muzembi agoti ndakaenda kudare rodzimhosva repamusoro kuti ndibvunze kuti sei ndiri kuramba ndakaisiwa mujere. Ndiri kufanira kunge ndaburitsiwa. Unobva wandoona idina yawe kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaparinga ipapo kuti wanosvikepi zvinosvika sei zvinopera sei tinenge tichikunyepai zvedu. Nyaya yacho manje ipapa yagonza aiwa ngaigouya tigokunyepa kuti tiri kubvumira chere kuburika kana kuti kwete zuva rochipfumba mumwedzi uno. Unobva waita kuona kuti pano nyaya apa. Rekai tirambe zvedu takaringa. Ukuwo Blessed Gezabe Nhukanyasi padandemutande anga akaita kuti nanga tagwirei wakomana akagoreketa tusvinu tuzhinji akati tagwirei ndiyo mbavha svinu akati tagwirei ari benzero akati tagwirei ari kufungidzira kuti acharamba akadando zviri kupera makuno yano. Unobva waona nayawe kuti pano nyaya chaipo. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi tigoona kuti vanopera sei nyaya yacho vanoipedza sei tinenge takandoringa. Ndavaningi Mangwana anozviti Niki Mangwana agoburika iye achireketa kuti aiwaba Chagwarungu anga ari beka pasipoti tsvuku yomuZimbabwe diplomatic passport pachirungu. Rekai tione kuti chokwadi chere kana kuti manyepo. Kuno vanhu padandemutande vanenge vakumufungidzisa zvaagoreketa makore okare paaigoreketa zvawiki nere mandiwe achiti anofanira kusungiwa nokudii
zvese kureketa kuno Chiribe kana Chibodzi chaari kureketa panobva pakunyepa nokutokuratidzai kutoti aiwa pari pechizvino apo rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai. Nelson Chamisa kumhondoro kwaagubudika ari wakomana anenge akaita kumomotewa somaruwa ari kumomotewa nenyuchi Manduwe. Kana iwo mukoko nyuchi unoita nyuchi dzakaita kuwanda, asi Chamisa anenge ari pamberi. Kuita kwache Manduwe wanhu vanenge vandori naye pese pese, vanhu vari kuratidza kuita kumufarira. Rekai tindoona ipapa ari kuramba achindoreketa zvibodzi zvokuti gumirirai nguva yaYahwe ndo yakakosha, nguva yaYahwe ndo inosimudza vanhu. Kwai gumirirai nguva iyoyo, nekuti tireke kugoita zvedu zvomusoro wedu, nekuti zvomusoro wedu zviri benzero pokare. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei, asi tinoramba takandokunyepai mabuja. Sondo rino Manduwe raita kuvhiringika nozuro kwakagweta vanhu vairi wakatsikiwa nochitima wakakuyiwa kutopfa. Nyasi kwaita mumwe pokare. Zvakaita kuoma. Kuti uti vanhu vari kutsvaka kuzviuraya, kuti uti chii, unobva wanyatsosaya kuti kohoko nai zviri kuita kudai wakomana tikundoti mweya yawo wapfa dai azorora murugare tiribe kutonyepiwa kana kuti mbani kana kuti kudii. Tinenge takandoringa hedu tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvazoburika ipapo. Apa izvezvi Zimbabwe yajiwa noSouth Africa kukiriketi mazuva mana. Manduwe mangwana wakutodoka hawo wakadekarawo noSouth Africa kutamba, nokuti waifanira kutamba kusvikira mangwana kuno Pachiribe apa Pachiribe wajiwa zvakaita kuoma chaiko. Nyika yedu zvino Manduwe tiri kufara kuti mazita wavanhu wachaenda kotamba mutambo weragibhi kuUganda wachimirira nyika yeZimbabwe haiwa atoko mazita acho atoko ikoko atobuditsiwa. Rekai tindowashwira itu zvino tikundoemba kuti wanoita zviri kuita ivo vari kujiwa zvokunyadzisa ava. Ko iye akagoreketa kuti inini ndichada basa rokutungamirira chikwata choHighlanders Kind Many Njovu. Kwai abenhuka paye akutungamira pokare. Chii chiri kunyatsakuitika uku? Takazvinyepa izvi kuti aiwa kana mukandoona basi zvakupindiwa noyo musangano uyu unoparadza uyu panenge pachiribe chizvino ndo zvaakuitika kaizvi pachiribe chizvino apa. Asi rekai tirambe takaringa kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa bato reMK Party Manduwe mai wari kuita kukubana, wari kuita kunetsana, kukakaritsana kwega Manduwe. Unobva waita kuona kutoti idina yawe pakaita kuoma chaiko. Asi tinenge tichingoringa kuona kuti zvinopera kupi. John Hlope ari kunetsana newabiya ache imomo. Mubvana waZuma haanodaba kureketiwa kunyepiwa zvinhu nokuita. Unobva waita kuona idina yawe kuti musi unondonzi Zuma apfa Manduwe ndokuparara kwacho ikoko. Unobva wandoziva kuti inenge yaisina kana chimiro bato racho iroro. EFF kureketa kuno iri kuhwadziwa Fani, iri kuhwadziwa nomakwirira ari kuita Peturu nomasende omari emuSouth Africa 55 pakaita kunyangariwa kani. Ipapo vari kutoreketa kuti dai hurumende iribe kukwidza mutengo wavanobata womari dzomutero, dai zvinhu zvakaringana kureketa kuno. Pakaita kuoma kani Manduwe, pakaita kunyangaritsa chaiko. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika kupi, zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai. Mapurisa oSouth Africa, South African Police Service wagorehwa manjani wazhinji kuti vari kuita zvino. Kureketa kuno vari kutsvaka mapurisa anouya kuti auye kofunzira upurisa wachibva waita kuti wakone kuseenzesa dande mutande Manduwe recruitment pachirungu, woisa kuti mpanani nokudii zvese wozondodanidziwa kana wapasa. Zvazvisvino izvi zvazvisvino zvakanaka zvinodiwa chaizvo. Dai zvaenderera mberi. Apawo kuMalawi chakwera atora unhu hweZANU-PF Manduwe hwokuvhundutsira vanhu
kurambidza vanhu kuita madiro ajojina kutsvaka sarudzo nokudii apa sarudzo dziri kusvika muna gunyana muno panenge pakanyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kwezvinoenda kuti ndokupi chaiko. Ipapa Trump naElon Musk haaidi kwaigonzo nachin'ai. Kana zvaringana kudari wobva waziva kuti paita kunyangariwa. Kwai kana chaikuda chokuramba mhanduwe unoita kunge uri kusemesa. Ipapa ndo panonakidza manje kureketa kuno Trump atoti aiwa toda kudamura Elon Musk kuti areke kugopiwa mari nehurumende obva abenhuka kuSouth Africa. Rekai tione uko Elon Musk ari kuti aiwa kana mangwana wakandoisa kuti mari yochikwereti yatinokwereta sonyika iingidziwe, inini ndiri kubva ndatoita kuti paite bato rechitatu taneta noRepublic noiyo Democrat kwaita neta nawo taakuda bato rechitatu. Mirai muone, rekai tione kuti zvinosvika kupi pokare kuti rinoitiwa sei bato racho. Tinenge tichikunyepai zvedu. Chikwata choManchester City kureketa kuno wakahwadziwa fani kuburitsiwa kumutambo weWorld Cup yavari kutambayo zvikwata zvobhora iyi. Vari kuningisika kuti aiwa pari pechi zvino nekuti wakatamba nawo kuUA iko kunyika dziri pakati kumaArab kuku. Unobva waita kuona naye kuti pakanyangariwa. Asi rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinopera sei. Tiri ipapo mabuja kwanyasa. Aiwa rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe nawo.